Hello guys, what's up? How are you doing? Nasi it's nemukadzi yatinayo panapa. Mvunzo ndekuti these days chiri kumboitika. Vana varikuroorana, varikukunza kurambana. Unoona munhu anoita sekuri akwira komo achisvika padestination yake obva atodzika. Chii chiri kuita kuti marriages asalasta these days? Saka tichatanga kunzwa kubva kuna Sisi. Chinoitika ndechekuti these days generation hands tiri kumhaidzana nezvinhu zvakawandisa. Tokoenda pasocial media pachezvangu ndapinda like ndaroorwa muna December paChristmas. January ndatengerwa foni webinda bvumba kuti ndisina foni ndenda pasocial media. Ndotanga kuona soft life yema-couples. Alright, pasocial media. Pasocial media. Alright. Ndotanga kufunga kuti soft life iyi. Saka ndikabva kuweka ndotanga kuimagina kuti saka ndikabva panapa ndokona ndikanobuda kunze ndokona kuzvitira ndega zvinhu zvangu ndikatotanga kuzvishandira ndikatoita so. Then the other thing is maybe mafriends ako ini ndogona ndakurumidza uroorwa then shamwari dzangu dzisina dzobva dzatanga kuenda kubasa chichi ndotanga kuona mafriends angu zvaari kuita. Wasara. And the other thing is chinoitika panese vasikana ndechekuti unogona kuroorwa usina kukwana. Usina kukwana. Alright. Like you are not fully packaged. Alright. So munhu akakuvhura kwokutanga anenge like ndokuisa mwoyo kuti anenge akakugonera zvokuti paunonororwa nemunhu waunoroorwa naye unofunga kuti unzaka kuimagina munhu muri pakati then zvaaititira kumashure zvandirikunzwa its different and zvandaitirwa kumashure zvakandinakidza than zvandiri kuitirwa panapa. Alright. Regaiti itimbokubatai muromo ipapo. Inini ndinonasa kunge amusi here munenge mazviurayira nega marriage yenyu pakuti makato allow already munhu kuti then the next person paanozouya auchamufila. So nyaya yekuti no sex before marriage haizi yaikwanisa kucontribute here kusvika pakuti marriage ilast. Unopaona sei papa? Yeah, no sex before marriage iri correct, iri right usingaite. But these days I don't think so because ndikadiwa nhasi ndogona kufunga chicken meal, ndogona kufunga pizza, ndogona kufunga KFC ndakutofuririka nezvinhu. Saka tiri kuti isusu kumba kwedu ukatisi kudya tichiguta here. Tizosvika pakufunga KFC nepizza in. Kureva kuti kumba uku hatisi kudya tichiguta. Vanogona kusadya vachiguta. According nezviri kuitika these days ndoti kuti vamwe tichitaura zviri pareality chii chiri kuitika. Munhu wechirume handisisi varume vani wrong. Munhu wechirume anogona kuya kwanziri then maybe mumwe anenge ane ma-good intentions towards me kuda kuita sekuroora but inini ndogona kuzviratidza kuti amunoti vinhu vandiitira. Why? Because ndogona kudisrespecta in public like ndakambozvita ngojewa wanofu. And two, anogona kubata foni yangu ndobva kuti musikana uyu ane mamwe friends akawandisa. Saka akazoenda kune dzimwe shamwari dzakobva vaudza kuti ndatine musikana wandanchida saka dzimwe shamwari vane shamwari dzakanaka kozoti dzimwe dzinomufurira dzimwe dzinogona kuti haungangodyiwe. Alright. So tikureva here kuti poiswa mutemo kuti mukomana achipinda murelationship nemusikana ngaamudze ABCD
maybe zvogona kutibatsira kuti mamarriages edu azosvika pakusustain. Alright, rega tinosvikawo kuna pasta tidetsereiwo munoona senyaya iyi. Ndinotenda muri Zimbabwe nemukana watinawo tiri pano paWise16 TV patinokurukura nyaya dzakasiyana siyana. According nenyaya yatinayo pano panguva dzino iri kutaura kuti sei mamarriage anhasi asiri kulasta, vanhu vari kupinda vachingobuda kunge vari kuita sei, kunge vari kupinda muchitimini webuda nguva idzodzo. Ndizvo handiti right. Ndobva ndateerera zvataura nehanzvadzi yangu, ataura nyaya yekupinda mumarriage usina kukwana, wozoona kuti zvawazosangana nazvo izvi hazvisi kunaka kudarika zvekutanga kana zvisi kundiitira kudarika zvekutanga. Saka pfungwa dzako kunyange uri pakati pekunge une murume wako, your imaginations go back to the first person akatanga newe. Handiti inini ndobva ndaona kuti muri kuona kuti titori nedambudziko riri kutoda vabereki kuti vamire sevabereki, tibve pasystem yayo yekutaura kuti aiwa mwana wangu haarairwe nemwana wakanhingi. Nyaya iri kuita kuti mamarriage explosive, mamarriages aregere kulasta, inhau yekuti vana vatiinavo zvinhu zvavanoti hazvina basa zvavasingakoshese ndozvinhu zvine basa mukumali zvinomisa mamarriage. Because zvine basa takatotaura zvichikitora zvozvo ihanja dzedu tinayo chinokuda kuchengetedza marriage. Ini ndiri kuti mumba mangu handikurambidze bhebhi kuti upfeke shoti, handiya, but mukadzi wangada kupfeka shoti ari mumba, apedza kupfeka shoti ada kupfeka futi shoti riri kufamba murodhi, ende shoti racho haasi kupfeka shoti hombe, ada kupfeka bhamu shoti. Pari kuya baba vangu namai vangu kumba ada kusevha mai vangu nababa vangu akapfeka futi bhamu shoti. Paari kupfugama haasi kupfugama, ari kutyora mvura. Kutyora mvura mukumali nekupfugama zvinhu zviviri zvakasiyana. Saka ndoshona yemenandika vana vatina vane problem. Pavanogeza vanopopota kana mukomana akada kubira padhoo, vari kugeza vakavhara dhoo asi vazobuda mumba vakashama. Mukadzi wangu futi handitika uda kuita futi izvozvo. So hakuna murume anogara nemukadzi wasingagoni kukontrola. So kukontrola mukadzi hazvati ndiri kukurana, but vana vatinavo havadi kusika kudzidziswa, vanoda kuuya nezvavakabva nazvo kumba kwavo uya nazvo kumba kwedu. Marriage is a life commitment whereby a wife is supposed to be submissive to her husband. Zvikadaro zvotidzwa zvakanaka, but havasika kukontrolewa, vanotanzwa kuda kundishandiswa kundirana. Hazvishande kumarriage, vanongopinda vachibuda. Sekunzwa kwandaita kubva kuna Pastor Mwando, zvanzi vabereki tarasa tsika dzedu dzechinyakare. Zvanzi zvakadiko kuti tibatsire vanasikana vedu kuitira kuti kwavanoenda vasvike vaine hunhu, tsika nemagariro, pakuti tiri kusvika pakurasikirwa nemamarriages mazhinji muno muZimbabwe nekuda kwekuti vabereki hatisi kurayira vana. Uyezve chinoita kuti mwana ateerere kurayirwa, mwana haadi kuzorayirwa akura kana kuti atoita chinhu, ngaagare ari mutsika dzacho. Sisi vakataurawo nhau yavataura. Tine handa dzedu dzizhinji dziri kunze uku. Ndinovimba kuti pachirongwa chinoichi manhongawo 1 or 2 things. So tosangana zvakare muchirongwa chinotevera, umwe tichange tichikurukura second episode yedu pamusoro penyaya iyi. Tatenda.